Habi. Eki? Pane zviri kundinetsa mumboziya. Chiri kunetsa? Mafriends angu. Kuma friends ako anokunetsa sei vachigara mumba kwavo iwe unogara kuno? Anzi murume wako anofarira vakadzi. What? Anoda zvavakadzi saka ndinongondibhowa so. Saka unoda ndiite sine information uniye kwaunoita nemafriends ako wafunga zvinonakidza kuti uniye nemafriends ako. Ndozvamboswera magara panze. Ndakavagadzirira zvangu size. Isize yeutorisa. Ndikuda kuti inika muvamitisa vese. Mamitisa vese voita nhumbu. Voita vana vasina vana baba vanovachengeta. Vandokuti varegedze kukunyaya. Iwe urikuti ndomitisa mashamwari ako ese nekuti anondinyeya voita vana. Havazombokunyei futi, havazombozvidzokorodze futi. Alright, iwe mwoyo wako unobva wafara nekuti ndamitisa mashamwari ako achandinyeya. Then vana vasina na baba vanovachengeta. Ini ndobva ndasiya vana vangu vachingotambura. Iwe uchifara kuti zvanyararidza kavazi avachazombotauri nezvazvo. Havachataura kuti ndoda vakadzi nekuti ndavamitisa. Ndavapidzisa. Munenge matovapidzisa. Kusiya vana vangu vachitambura. Wakutondituma